ndine urombo hukuru nemupana anonzi Talent Chiwenga anoswera achirotomoka mutauni achituka mapositori achituka vanhu vezvitendero zvavo. Vhangeri kana uri muparidzi uri mutauri anotaura mazwi aMwari chaiwo chaiwo. Unofanira kudzidza kuve nerespect, unofanira kudzidza kuve munhu ane rudo, haumanikidzire vanhu kuti vanamate zvaunoda kana kuti zvaunofunga iwewe. Akakuti iwewo zvauri kunamata zvauri kuita ndizvo chaizvo zvechokwadi ndiani? Akakupa simba rekutuka vamwe vanhu ndiani? Shoko raMwari rauri kutaura iri haribatiki kana uchitaura uchituka vanhu. Ana Guti chaivo vakasara vofa wavatuka kuti makava. Waive usingaparidze vhangeri rako usingataure mazita evanhu. Saka pane zvimwe zvinhu zvokutika. Ndine urombo navanhu vanai vakakuutira iwe Talent Chiwenga uchitukirira uchitaura zvaunenge uchitaura zvezve. Akakudza uri kumasoko kunoenda vanhu vasina kudzidza ndiani? Tiverengere vanhu 10 vaunoziva iwo vasina kudzidza kumasoko. Chinombonzi kudzidza chiko? Kutaura chirungu. Kuparidza nechirungu ndokuti ndokunzi wakadzidza. What's so special about you? Iwe unopfeka tumasheti twemubhero iwe Talent Chiwenga. Une mari? Unei? Mwari wacho hauna. Chamwari chauri kuita chaizvo chaizvo chii? Chinokopeka chekuti varume vakuru vakaita kunge isusu vane ndebvu dzakadai tinokuteera iwewe. Chii? Ndine urombo navanhu vanokusekerera uchitaura zvaunenge uchitaura zvezve. Uri munhu akatongouyawo neskiri rekutsvaga kuzivikanwa. Uchitsvaga kuti pamwe ungave popular, but hauna kana dhiri. Shoko raMwari chaicho raunotaura mariri iwewe, raunoti uri kutaura, rauri kuparidza. Hakuna munhu anofa zvisina tsananguro. Isusu vekumasoro isusu. Unotomboudzwa tsananguro kuti nguva yako yakwana kana kuine zvipingaidzo wavakirwa munamato. Kwewo chiprofita chako chakakuti chii nezvekufa kwemukadzi? Uri muprofita asina kana basa rese, uri muprofita wokumarara, uri muprofita ndatoshava zita rekukupa nekuti wakadhakwa. Hapana kana chaunoziva iwe mufana iwe. Hapana kana not even chaunoziva. Hapana. Unofunga kuti zvaunotaura zvezve uri kugona kuparidza? Zvinokopeka here zvaunotaura zvezve? Ukada kutaura politics unonge uchingotuka mapoliticians. Dai Mwari akubatsira. Asi zvaunoita zvezve unotukisa vabereki vako. Because zvauri kuita zvese zvezve it's a sign yekuratidza kuti wakarerwa sei. I think paipai tofanira kutopa mhosva vabereki vako. Vaifanira kukuendesa kupsychiatric. Vaifanira kutariswa pfungwa dzako iwewe pawakazvarwa. Something is wrong musoro mako mufana iwe uno Talent Chiwenga. Hakuna zvaunotaura zvosemesa. Unoziva kuti totoshava tokuti chii? Uri kuedza kutsanangura zvinhu zvausinganzwisise. Hanzi munhu anonamata aine zitsvimbo rakadai onzi agerwe muparavara otopusa kumasoko kwakazara madhanda hedzi kwakazodii? Chii chaunoziva? Uri kuedza kutsanangura zvinhu zvausinganzwisise kuti zvinofamba sei. Yaifu mufana iwewe. But une laki zvako kungoti hatisangane newe murodhi uda kumamiswa.